Baby ndatopedza kuwacha. Wow, wapedza? Eh, zvese zviyezvi kana kuti wasiya hako dzimwe? Dzese. Eh, haya unoshanda sha. Munhu andichakuroora ane lucky. What do you mean kuti munhu achandiroora? Usiri handiwe here the lucky man? Ah, sha. Taura chokwadi chaicho chaicho ka. Ini kuti ndikuroore ah, isu kuti torana hazviiti. Kuendawo futi. Music. Una problem inoita ndoti music yaunoda neyandoda zvakasiyana. Pese paunouya kusleep over kutaura chokwadi ka. And ndinotoshaya mufaro makuseni ega ega because une playlist rako raunoda kuridza. Ini ndine playlist rangu randoridza makuseni ega ega baby wangu. Saka kuti tinyatsoti taroorana chaiko chaiko hazvibudi kuti ndipedze upenyu hwese ndichingonzwa music yaunoda iwe. But dai tada hedu music yakafanana. Ya ndaigona kutongokuroora. Kana iri nyaya yemusic chete, music tinongochinja zve tongoteerera yacho yaunoda. Aiwa vakadzi ndokuzivai munonyepa imi. Kana ndakuroora apo unenge wakuridza music yako ende haiwa handimi vanhu musingadzokeri kumba kwenyu. Unenge wakuda ngoridza music yako upenyu hwese ndokuzivai kana maroorwa. Ah sha kana zviri zvimwe hako ndirambe nezvimwe sha kutondirambira nyaya yemusic. Ndokurambirei baby wangu ndinotokuda dai yanga isiri music chete ndaikuroora. Hapana chinombotonditadzisa kukuroora dai yanga isiri nyaya yemusic chete ndaitokuroora ndaswera ndakuroora iwe but inyaya yekungoti chete aiwa handina kuti takurambana tinogona kuzana kudanana tichimirira munhu achakuroora nyaya yemusic chete ndiyo yangotitadzisa kuti tiroorane iwe saka utori serious nyaya yekuti hausi kuda kundiroora Dai isiri music. Washeni yese yandaiita iyi ma efforts ese andiri kuita. Playlist raunoda sha unoziva kuti music twako twaunoridza kuti ukapedza. Tongochinja zve nayo music tinongochinja. Chakamboita kuti ufarire iyoyo chii? Chinozoita kuti uchinje chii? Ah. Sha inini ndine music yandoda yandoda kuridzawo ah, ini. Sha kana ugara usingandidawo. Ndotsvaga wandoda. Sha iwe tosana kudana ana kuti ngatirambe tosana kudanana tichimirira chazokuroora.